Right, muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama zvinhu zvese zviri kuitika. Nhasi ndauya neimwe nyaya panapa yandiri kusangana nayo iri kutenderera marumors. Hey, word in the street. I don't know kuti these people zvinhu izvi vari kuzvinyatsozviwana papi kana kuti vari kuzvihodha kupi, but this confusion iri muvarakashi ndo vari kutenderera, vari kudziya musoro nethis information. Isusu kwatiri yenga isinotombosvika, but I don't know why yasvikira ikoko. Saka tichaziva kuti vari kuda kunyeba kana vari kutaura chokwadi. Nyaya iripo pano yandiri kuona iri kunzi our reliable source has revealed that Chamisa has received at least 2 million from West to form a new political party before April 2025. Ndo zvavari kusimbisana pachavo. Hanziri ndadaro ndosaka ndati hanzi ende ndosaka ndabva ndaratidza kuti ndiani ari kudaro. These guys ndo zvavari kutaura, ende chandinoziva ukaona vakutanga kutaura izvi vanogara vachingorohwa nehana. Kungonzwa wedre kuti Chamisa anotanga kumutsvagira tunyaya so votanga kumutsvagira zvinhu zvakasiyana siyana. Azodai zuro ndizuro rimwe rakambobuda richinyebedzera kuti riri kusapota Chamisa, munoriziva anzi Judha. Ndiri kusapota Chamisa. Bvapedza bvatanga kuti Chamisa wakatengesa, uri munyasarandi, uri muchinchichi. Munongozviziva, and that nyaya iyoyo haisi kupera zvakanaka. I don't know how many times vanhu vari kupopota. Nhasi ndatoya nerimwe audio futi rekuti muchanzwira munhu achigochwa. Da kuti usire this audio mundiudza kuti muri kuionawo senyaya iri kutaurwa muaudio. Anoziva kuti kune vamwe vanhu soka muZimbabwe asingazivi kuti kuna vanhu vakafunda kudaro, kana kuti vanhu vane dzinonyatsodhonza, kana kuti vanhu vanonyatsozouya nemafacts. Unoona kuti vaya zvangarira naJeff Judah kungomhanyira ngotaura zvichadzika, but mafacts chaiwo unonyatsoona kuti apa mafacts hapana apa. Kungozhangandira chete munhu wekuti anenge angorowa masesa ake obva ada kumhanyira. Unongochiziva chibuku chepaJohn up chekuti munhu anenge angorova chinenge chakamachuwa ka 9 rand munhu akutotenga chibuku chake akutomwa. Saka ndochine vanenge vakavadhaka vatanga kutaura zvisina nebasa rese. Nhasi abva asangana nevasingazvinzwisisi. Sarai makateerera this audio mundiudza kuti muri kuionawo sei kana mapedza kulaika. Inini hangu ndaida kuti ndizive kana ndikagona kuziva kuti iko kumboti Jeff Judah kwacho chirudzii, chindevere here, chichewa here, chishona here, chizulu here, chirudzii kuti Jeff Judah ko iye kana ari chaiye ndiye muZimbabwe akaperera. Koiko kuti Jeff Judah chirudzii, ngatitaurirewo kuti chirudzii. Ini kutaura idi kana ndakangotarisa munhu ari ane tribalism muupstate make, ndinotoona ari murwere chaiye ane dzisina, anotoda attention iri very strong yemadoctors kuti dzigadziriswe dziiswe panzvimbo. Ende kutaura zvaJeff Judah kunofanana nekutaura Satan. Tinogona kufunga kuti Satan achaita give up. Aiwa, Satan anotenga aitora on purpose and he is gonna do what he has to do to make sure he win the game. Saka isu ndisi tiri suppose kungoona kuti uyu ndi Satan uyu, then we shift to focus on attention iri better than kutaura zvaSatan. Tikataura zvaSatan zuva ribude rivire, it will not help. But vanhu vakatochenjera vangatotaura a different story other than kutaura zvaSatan. Kaona munhu anouya nemindset yekudivhaidha vanhu panguva yakaoma zvinhu kudai so, unoda kudivhaidha vanhu. Mindset iyoyo is satanic in origin and atore cannibalist munhu yeye. Ndo vanhu vanotodya vanhu. Haana kana basa nevanhu, haana kana mafeelings evanhu, because dai ane mafeelings evanhu as we are speaking now, ndiye angadai atori very close to the opposition. Kana anga ari kuopposa opposition, probably aigona kunge ari kuopposa something chaona nekuti arimo. Kaikona kuti unouya panapa uchititaurira kuti Chamisa mubwidi oro no mubwidi, but honde yatiri kurwa tiri pamwe chete. Saka isusu hatinei neubwidi hwacho and hatina kana focus iyoyo, because at the end of the day skin yacho iri kuti black and nyika yacho tiri kuti yakarwiwa ikatorwa nevatema ichibva kuvarungu.
saka wai uri kunza uyu munhu uyu muzanu PF akakwana wanonzi Jeff Judah wamuri kutaura nezvake. He is a typical ZANU PF member. Remember, vanhu vasina hanya noupenyu hwevanhu ndeve ZANU. Because if these guys cared, Zimbabwe wouldn't be red iri muworld nepoverty datum line yakadai yakakura kudai so. Yangadai isiri kumboverengwa kudaro because tine zvakawanda zviri kungotengeswa munyika muya zvichingodisappear, mari ichingouya ichingotsangunyiwa. Madiro avo, they are running nyika yeZimbabwe. Pane ma-individuals ari kurana nyika yeZimbabwe se-tuck shop yavo. Jeff Judah, if he had something serious to give to us, angadai ari kudhila nevanhu ivavo vari paposition iyi. But iye anouya kuda kusorwisa vanhu vari right, vari kutorwirawo kodzero dzevanhu. Wotoona kuti panapa you're dealing with a typical another type of a devil. Wokuti mukada kuswera muchifocus on him, definitely we won't reach anywhere. Hapana kwatinosvika. Chokwadi hatina kwatinosvika. Isusu let's just focus nenyaya yeshanduko. Munyika medu muri kuda shanduko. Hazvirevi kuti Zimbabwe haina upfumi. Nyika iya iri rich zvekutodaro. Vanhu vese vari kunze kwenyika uku musambofa makafunga kuti vari kuda kunge variko. Vari kuda kunyika kwavo because our country was known to be a peaceful country. Iye zvino ndobaa kutoitika zvinogara zvakadaro nekuti vanhu people have been strained, vaiswa pakona yekuti vamwe havachagoni nekufema. But otherwise nyika yedu iri kungoda a leadership ine hanya nevanhu, isiri leadership yemacannibalist. Vanhu vari pava vari kudya sadza nenyama dzevanhu ava. Saka the more you suffer, the more they capitalize. Saka at the end of the day, kana tiri kudhila nemacannibalist, tiri kudhila naSatani pache zvake. Saka hatikwanisi pakuti tivere tichidiscussa Satani panapa. Jeff Judah wekanganwa ine zvake, zita iroro ngaripere zvaro, ngatitaurei dzimwa kumana. Ende tibetsere vanhu amenowo zvavowo vanoswera vachisworosa kusubscribe kunyaya dzaJeff Judah. Ina handina ndomunga ndakangoteerera kaviri, kechitatu ndo pandakasiya comment yangu ipapo. Kana vachitoziva vanoziva ndakasiyawo comment yangu ipapo ndikatomuti iwewe ndiwe the worst of all the people I have ever seen panyika panapa. Unouya uchisotanga kuataka leadership yeopposition yatisvitsa patiri nhasi. ZANU PF chero dai ikabirira zvaikadii asi inozvipira, yakazvipira kuti it has had a challenge for the first time ever it started ruling. Yakawana opposition pakatangira MDC. It did all it could kuidismantle, but still we're going with the leader. Saka hapana iri kuchifira kuti iyeye mukomana kana achiri mupenyu chete zvinhu zvake hazvinomumirira mushe. And you come in to attack munhu iyeyu. It actually means kuti you are more of a ZANU PF member, a cannibalist. Vanhu vanoramba kudya nyama dzevanhu. Hamuna kana basa. The more you hear kuti vanhu vari kutambudzika, the more you enjoy. Wozviziva kuti vanenge vari easy kungodzingobatwa kasehuko. Ukangonzi uya pano ndikupe masenzi, uya pano ndiite zvakati ndikupe masenzi, munhu opotwa. Vakawanda vanhu vari kutodisappear vachidyiwa nyama dzavo patafura nevanhu ava. Siyana ina Jeff Judah uyo is useless man. Zviri kurwadza zviri kuitika munyika medu umu, zviri kurwadza zvokuti hakuna munhu ane dzinodhonza an opposition leader anouya achiswataka imwe opposition. Chero paine zviri kuitika zviri wrong mukati mavo, they should learn to resolve those issues. But hondo ndeimwe chete, we trying to get rid of this current ruling regime. Ndo pane nyaya yedu ipapa kuti tisunungure vanhu paitewo a fair constitution inobetsera kuti vanhu vaende kumberi. Ndo zvatiri kurwira, ndo hondo yatiri kurwira iyoyo. How can you come in and attack vanhu vari panhingirikeri? Vese vanhu vakabva muna Chamisa vese, they are just greedy bastards. Vanhu
vanhu vangori greedy zvavo, they are just greedy. They are not leaders at all. If I can tell chokwadi chaicho, originally if Tsvangirai had no care for the people, munyika medu mungadai ngata hondo kudhara uku. If Chamisa had no care for the people, angadai akaprovoka hondo kudhara ende vakawanda vaimuteerera. But ari kunyatsoziva kuti mukaita hondo yacho vanongofa ndo the less privileged. So is trying at all cost kuti zvinhu zvifambe in a peaceful manner. After all, kana muda kuziva kuti mukatanga munhu akaipa ndaanoignaita hondo yetribalism, haipere zvekumhanya. Bvunzai Rwanda, bvunzai Rwanda, haipere zvekumhanya, kunosara vashoma shoma, vazhinji vanotifira. Saka at the end of the day munhu akadaro atori more wicked. Saka ukaona vanhu vachitsvaga kuita zvinhu in a peaceful manner, it's because he is caring for the people. Toataka such a caring leader, it means that if only he can get into a leadership position, nyika yedu inoshanduka kawani, because he cares for the people. How can you have a leader careless even in killing, anongouraya hana basa nazvo, and we will think kuti zvinhu zvichafamba zvakanaka? Don't type yana Jeff Judah angogara panzvimbo anotanga kuuraya vanofunga kuti ndo mabwidi vavo, because iye chake anovenga mubwidi. Handizive kuti kana achifunga kuti kana ataura kuti mubwidi ari kufunga kuti haasi munhu here, haasisiri muAfrican nekuti amuti mubwidi. Kufana kudzidza kugara pamwe chete sevanhu vatema vakawanda vari kunze kwenyika uku. How does it feel uchingotreatwa like as if uri guda iwe uri munhu? Jeff Judah, aiwa, Jeff Judah siyanai naye zvachose. Munhu uya atori murwere, kana paina doctor ngavamubaye jekiseni astabilize. Mavhenzi ake haasiri kupambisa ropa zvakanaka ende raakutadza kupinda mubrain muropa racho. Saka at the end of the day muchazomuona palast minute anenge ahiri musango. Inhamo yevari kumuteerera ivavo, hameno zvavo.